ndakatarisa vaipi vesungura ndinofunga vazhinji vacho vanga vari nenzara nekuda kwecovid saka vazhinji vese vanga vakagadzirira zvokuti sungura vaya vaimboti sungura yadonha ndokunga vazvionera pamunhu sefodya sungura iripo sungura haichisina kumira zvakanaka vari kusimuka zvakanyanya zita rangu inini ndinonzi Wilfred Madyara ndiri artist ndinoimba musambo wesungura ndinoridza nechikwata chinonzi Bembedzo Express akandiita kuti ndikwanise kupinda mumusi iyoyi musambo wesungura kunana adhimai akasenga natongai mwoyo Thank you.